iwo ndo ndipo chingoyinda so chingoyinda uchiziziva mama kuti apana chilipo futi zamandipenguwa uchiziva kuti apana paluka uchingoyinda apo ini mvuzo kuti mana tokunda here. Haleluya. Mwari unenge atibatsira. Amen. Ndoda wana ndagamuchira Jesu na shine mponeswa wa malerasi. Kana uripo shindoda kugamuchira Jesu na ndaka slider. Ndoda kuve futi mwana wesangano rino. Kana uripo pana simza roko raoda na mataneo. Yaoda kutopedza paridza. Ndopedza. Kana uripo wagara pasi chinza kuti ndoda unamata. Ende yekutuna matira dipa simza roko rwako. Dinamate newe. Nisa nda profit. Hallelujah. Amen. Tuti ndamaruti magamuchira Jesu mesani. Magamuchira Jesu. Jesu zunjire maoko. Simba ra Mwari vabereki arisire kudzinga madhimoni muchechi. Amen. Simba ra Mwari ndire kuti kushaya dhimoni rekudzinga muchechi. Unza kushaya chi? Vanhu vese vane Mwari ndozvo simba ra Mwari izvozvo. Zvakuti unotoshayiwa kuti watotombozama kundamatisa muti umona musika wazo moti aiwa mfundisi aiwa ndakatoenda kare ndinoroka neshoko. Amen. Ndoleva yati kuda iyoyo. Kuti aiwa baba dhimoni rakatiza kare. Chandiri kuda kunzwa information ndio yatiri kuda kunzwa pano. Poza mwana mrofunza kuti kune simba yekukweche mai. Sema demoni asingabudi. Ipa demoni. Ndio tikafambira zvekubudisa mademoni. Tinokuudza zvekuti demoni sapinde. Amen. Amen. Demoni. Chinodzingisa demoni mu life mako akusi kunamatirwa. Unzwa? Kunzwa shoko. Warinzwa woritevedzera woriita. Satan agare. Satan avhundutswe nekudzingwa kwetofaya kujeshi. Anovhundutswa nelight rimauri. Amen. Rinova shoko raMwari. Amen. Kana usina shoko raMwari Satan anokutsotsonya na passion itsvibidi. Fara kutsotsonya kutsvibida. Munozvataura? Satan. Saka information Bible rinoti kana demoni rikabviswa pamunhu rinoenda kumashaya mvura. Kana raenda kune mamwe 8 anenge ariko. Haleluya. Ombadzo otava kuona kwanda dzingwa netodongorera kuti kune mukana here. Vakaona kuti kune mukana momba apinda kawanda. Haleluya. Ende chinomawanisa mukana ni kuti information yausina. Information iri mushoko raMwari. Raunovengerera ipo pana rautoti ade vaprofita. Hando rauvenga. Haleluya. Amen. Ndautona mata Mwari. Inguva iko. 9:15. Zakwanisa. Haleluya. Jehovah ari kutida kumusha. Pane munhu anoda kunamata nezvake. Mama sunga ayeme.